Hi guys, welcome to our channel T-Fafers TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera muma streets. Baba Harare vonyomba Passion Java because Passion Java musakanganwe akaita yainonzi album launch nezuro aina DJ Towers, vanhu vanga vakazara vaitoimba ngoma dzavo dzavaita dzavada kureleasa. Asi nyaya iripo ndeyekuti Baba Harare vaenda paFacebook pavo vakanonyora kuti kungodira, paraffin, nekubatidza matches, yatove, pramastove. Vari kureva musoro wa Passion Java hanzi munenge pramastove, kwangobatidza matches, yatove, pramastove. Saka vari kuseka zvakarukwa mumusoro. Vamwe vakadedzera kuti fese pangana yese zvakaruka izvo ngati ndezvazva zvimahora zvaiacta pana wrong 10 zvaidya vanhu zvairidza mhere. Ndozvataurwa nevamwe vanhu. Asi varipo vamwe vanhu vakataiwa vataura vakati Passion DJ Towers muswe wapanga naye pese panofamba Passion Java DJ Towers anenge aripo. Baba Harare futi vazouya futi vakanyora kuti paFacebook pavo vakati makamboona here kuti kana uchipenga zvekumhanya bani unotoda wekupenga naye. Saka varikuda kuti Passion Java akatsvaga neDJ Towers kuti apenge naye because ari one hazvizoiti. Saka vari kupenga vese. Saka ndozvataurwa naBaba Harare. Mumwe munhu akadedzera kuti it's my first time kuona rombe rine mari. Vari kuda kuti Passion Java yerombe rine mari. Ndozvazvitaurwa nevanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti DJ Towers chidhoma chaPassion Java. Asi aripo mumwe munhu azonyora akati deep down Winky D is the role model of Passion Java. Saka ipapo handizivi guys kuti imi muri kuti Winky D role model yaPassion Java here kana kuti iye Passion Java ndio role model yaWinky D, because Passion Java ari kudedzera kuti zita rinoti gafa nderake, ndiye gafa kwete Winky D. So I don't know guys kuti munoti kuti iye Passion Java pakutotuka Winky D here. Asi nyaya iripo ndeyekuti Baba Harare vazviramba vadedzera kuti aiwa unopenga mese. Saka wakutsvaga mumwe muri kuti mupengesane, penganani naDJ Towers. Ndo nyaya yanga ndauya nayo guys kuti muonewo munzwewo. Kana muda unoona ngoma dzacho dzakazara pasocial media munodzitsvaga munodziwana. Asi vanhu vadedza kuti ngoma dzenyu ingoma dzevana hadzitombotinakidze ivo. Asi Passion Java naDJ Towers vanga vachifarira kuti vazadza vanhu kudarika Baba Harare. Thank you so much. Don't forget to subscribe.